ndida kupfuura mberi mumatavererayo muchitatu pamusoro perfection kana kuti kukwaniswa. Amen. Maybe it is okay pana Exodus chapter 33 tirave verse 12 kusvika verse 14. Exodus 33 verse 12. Zvino Mozisi akati kuna Jehovha, tarirai, makati kwandiri, kwira navanhu ava, asi hamuna kundizivisa kuti muchatuma ani neni, kunyangwe makati, ndinokuziva nezita rako. Can you jump on to verse 18? Iye akati, dondiratidzai henyu kubwinya kwenyu. Amen. Ishara kufata shukrani. Tigarenu. Now, I think takaona mswishitatu kuti Mwari vakatidandira kwavari nenzira yeshoko ravo. Amen. Tose taiva kuna Mwari, tiri muna Mwari mushoko ravo. Saka Mwari vakafunga nokutembera isu. Tikaverenga pana vaEfeso chapter 1 panozivisa kuti Mwari muna Kristu Jesu vakatitembera kuti titwe vana, uyezve tive pamberi pavo tisina chatinopomerwa, tisina ruvara kana kuapa. Mwari ndokufadzwa nazvo kuti isi tauya nokuberekwa mumutumbi uno tipfuudzwe nemune ichocho chinoita kuti vanokwanisa kugamuchirika pamberi paMwari. Mwari wakaisa zvinhu zvinoitwa zvinobatika, zvinoraramirwa paupenyu hwedu huno pakunamata Mwari. Saka nokuti tiri mumutumbi uno, Mwari wakada kuti isisu tiunzwe kwaari nenzira inonogunzvana kana kuti inonobatirana nemitumbi ino. Mwari achidaidza Abraham akamuti ndichakuropafadza, ndichakuwanza. Abraham akaratidzwa nyeredzi zvikandosvaita vana vako. Mwari amuropafadza nokumupa kunyangwe Isaka. Mwari waibata naye zvitoriwo panyama. Tonzisa kuti akasvika pakukwegura, Sara akakwegura, zvakavaisa seri kwekuti vave namaruramire ekuti vave nemwana zvisakwanisike. Asi Mwari wakawaropafadza akavavandudzazve kuti vakwanise kuva nemwana wechipikirwa. Saka Mwari wakatombavapa mwana iyeyo, akatovapo panyama. Asi Mwari tikatarira mavambo ake pamusoro poupenyu hwedu, Mwari haana kutitemera, Mwari haana kusvivirazve kuti tirarame nokusingaperi, kana kuti tirarame panyika tichingova mumutumbi uno unopera. Nekuti mavambo edu muna Mwari haasi munyama asi ari mumweya. Takaropafadzwa namaropafadzo ose emweya kudenga kuti tive vanonamata Mwari vakakwana vasina chavanopomerwa. Saka kana takuunzwa pakunamata kuno, Mwari vakatendera kuti tiberekwe panyama, tifambe panyama, ndobva atipa maruramire namakwanisire ekuti tinamate Mwari to the end, tipinde mune ichocho chaakatitemera nyika isati yavapo. Now,
Abraham paakapiwa mwana akaratidzwa nyika. Bhaibheri roti akagara munyika ichipikirwa semutorwa. Hazvina kusvika kana kubata maari kuti ati nokuti Mwari vandipa nyika iyi saka ndopondotoperera pano. Akararama munyika iyoyo ari mutorwa. Sei akararama ari mutorwa? Aipanga nyika inogara. Bhaibheri rachiti guta rinogara, a continuing city. Mwari paakadaidza Abraham haana kumuti ndichakupa guta rinogara. Hatinzwi nyaya yeguta pakudaidzwa kwaAbhurahama. Asi Abraham maari anotsvaka guta iroro. Chii chakaita kuti Abraham atsvake guta iroro? Nokuti chakamudana chaiva chiri chokwadi chezviri mamirire akashuyiwa naMwari pamusoro pake. Saka haana kuperera mune zvinhu zvinongova nyama. Ndochikonzero Mwari haana kumupa mutemo. Usadya tsuro, usadya nguruve, usadya ichi, usazodai. Abraham haana zvose zvaakapiwa. Chengeta sabata kuna Abraham hakuna, nokuti wakararama nekutenda. Akatarira chiri chechokwadi chaidiwa naMwari pamusoro pake. Then pataverenga pano Mwari anoti kuna Mozisi, tora vanhu ava uende navo kunyika ichipikirwa. Mozisi akabvuma akateerera. Ndizvo dii? Now akuenda navanhu vacho. Mwari aita zvishamiso zvese zvaakaita. Takaona kuti Mozisi anodzoka kuna Mwari oti saka ndiani achaenda neni? Ava vanhu ava vasi vanhu venhando ava, vanhu ava vanhu venyu ava. Imi mandiri ndiende navo, hamuna kundiudza achaenda neni. Sei Mozisi anotsvaka kuti ndinoenda nani, yeti Mwari amupa commission, amuudza kuti enda. Kana uchifunga kuti vanokudhauta, vakakudhauta, isa ruoko rwako muchifuva, rwoita maperembudzi, orudzosera, rwoita rwakanaka, otora tsvimbo yake, okanda yaita nyoka, oinonga, yodzoka kuita tsvimbo. Zvesezvo apiwa. But Mozisi ari kuuya futi kuna Mwari, ndiani achaenda neni? Waidhauta here kudanwa kwaanga akadanwa nako? Sei Mozisi wakadaro? Tikaenda pana Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11. Veremu chapter 11. Can you read this? Okay, tisapedza nguva. Verse 26. Hebrews 11. Verse 26. Akati kuzvidzwa kwaKristu ifuma huru kufuma kwose kweIjipita, nokuti wakatarira mubayiro. Nokutenda wakabva Ijipita asingatyi kutsamwa kwamambo, nokuti wakatsungirira somunhu unoona iye usingaonekwi. Iye usingaonekwi. Okay. Now, Moses paakabudisa vanhu muIjipita, kwai aiita somunhu unoona chisingaoneki. Which means Moses paakanzibudisa vanhu ava, wakava nekuzarurirwa kwokuziva kuti nyaya yokubudiswa kwavanhu
vanhu ava hauziviwo mugumo wokuita kwaMwari, asi kuti izvi zviri kungonongedzera kukudzikindurwa kwechokwadi kuchaitwa vanhu kubva pazvivi zvavo. Ndochikonzero Hebrews inoita ichiti saMozisi wakanga akatendeka paimba yake yose, Kristu paakauyavo akava wakatendeka. Now, saka rugwaro runoenzanisa Mozisi naKristu. Saka kana aive Mwari waisundaidza kana kuti waibata naMozisi kuti aite zvaakaita, izviro kwazvo Mozisi haaiperera pane zvinhu zvinongova nyama, asi kuti waitsvaka, waida kuona chiri chaicho chainongedzerwa nezvaakanga achiita. Nokuti is it Mabasa chapter 7? Let's just go to the Mabasa chapter 7. Stephen anotudza zvaivere Mozisi wo. Mabasa chapter 7, is it? Mabasa Apostle chapter 7. Can you read verse 31? Yes. No. It's not. Verse 22. Verse 22. Mozisi akadzidziswa uchenjeri hwose hwavaIjipita, akava nesimba pamusoro pamashoko napamabasa ake. Zvino akati asvika makore ana 40, mwoyo wake ukada kushanyira hama dzake vana vaIsraeri. Akaona mumwe achiitirwa zvisakarurama ndokumurwira, akauraya muIjipita achitsiva wakanga chimutambudza. Akati zvimwe hama dzake dzichanzwisisa kuti Mwari wakanga achida kuvaponesa noruoko rwake, asi havana kunzwisisa. Thank you. Now, Stephen arikuti Moses ane 40 years akabva ndokusiya, kunyange anga akadzidza aine uchenjeri hwose uyezve aine umhizha hwechiIjipita, but akada kusiya izvozvo kuti aende kuhama dzake. But Paul kana akutudza nyaya iyi ari kuti Mozisi akazviita nekutenda. Tokuisana. Now, kutenda, kuona zvisingaoneki, kutenda ndirwo rubatso, ndo chisimbiso chezvinhu zvatinotarira zvatisingatooni. Saka kutenda kunoona zvisingaoneki. Saka Mozisi haana kuita zvaakaita nokuda kwokuti aingoona vanhu. Bhaibheri rati akaenda kuhama dzake. Izvoni chakamushunaidza, Bhaibheri rinoti akaona Kristu, akaona chisingaoneki. Saka pakuita zvinooneka nokubatika, mweya wake waipanga nokushuvira izvozvo zviri chaizvo. Saka Mwari amuitira zvose, anotizve kuna Mwari, ndiratidzei kubwinya kwenyu. Tinowisana. Now, dai ndaiva inini
ndaziva kana ndaona kuti Mwari pane chaanda kuita neni. Ndoisa ruoko rwangu muchifuva rwoita maperembudzi ndorudzosera kuita zvakanaka, ndokanda svimbo yoita nyoka, ndoisimudza yadzokera kuita svimbo, ndorayira rima rovapo kuGosheni kuine chiedza, ndorayira mhepo nechivhuramabwe zvonaya ichipita yose, ndorayira vana matangwe emhuka vanhu zvese ofa, ndosvika pagungwa dzvuku, ndovhura gungwa vanhu vopinda. Ndingadzoka here futi kuna Mwari ndoti ndoda kuona kugwinya? Kugwinya kupi futi kunodarika zvakaitwa naMozisi? Anti munoona? We've got people vari panyika pano vakazvipa mazita, vakawana mukurumbira pasina chavakatomboita futi. Maybe vakanamatira irwara musoro, vakanamatira anga achirwara mudumbu vakapora, ndovatanga chechi votoita zita guru. But Moshe ari kuti zvese izvi mandiratidza, zvese izvi maita, asi ndinoda kuona kugwinya kwenyu. Kureva kuti Moses pamaonero ake akanga asingaoni zvinhu panyama. Waiona muchimiro icho Mwari akanga achiona ariye. Because Moses asati aona kutambudzika kwavaIsraeri, asati aona nhamo yavo, Bible ntaura richiti akaona chisingaoneki. What prompted him kuti aende kunobatsira hama dzake? Achiona mumwe achitambudzwa omurwira, haana kumurwira nokuda kuti akanga aona kuti ari kutambudzika pano, but aiona chisingaoneki. Waiona zvinodarika kutambudzika kwokaiswa zvidhina kuya. Waiona dzikinuro yomweya, vanhu vachipinda muziendana kuenda roumwari hwaMwari. Ishe vatibatsire. Now, zvadero todzoka pana Exodus 33. Exodus 33. Taverenga kusvika paverse 18, was it? Can you go on down kubva paverse 19? Exodus 33. Ngatiendei paverse 19. Maybe you can read on down to which page chapter? Verse 19. Jehovha akati, ndichapfuudza kunaka kwangu kwose pamberi pako nokudana zita raJehovha pamberi pako, asi ndichanzwira nyasha wandinoda kunzwira nyasha, ndichanzwira tsitsi wandinoda kunzwira tsitsi. Akatiwo, haungauone chiso changu, nokuti hakuno munhu ungandiona akazorarama. Jehovha akatiwo, tarira, pane nzvimbo uno kwandiri, ungamira pabwe. Zvino kana kubwinya kwangu kopfuura, ndichakupinza mumukaha webwe, ndigo kufukidza noruoko rwangu kusvikira ndapfuura. Ipapo ndichabvisa ruoko rwangu ugondiona necheshure, asi chiso changu hachionekwi. Thank you. Now, Moses asvira, ndinoda kuona kugwinya kwenyu. Nyaya yakanga iri papa inyaya yokubudiswa kwavanhu kuti vaende kunyika yakapikirwa. But Moses haaperere ipapo. Haisiro nyaya yaanosimbisa, ari kuti Mwari, ndinoda kuona kugwinya kwenyu. Nekuda kwokuti what prompted him, zvakatombomuita kuti ade kuita zvaakanga achiita, kwangu kuona zvinooneka, kwaiva kuona zvisingaoneki. Anti munoona? Ndoshikonzero ndovimba kuti mumwe nemumwe anounzwa kuna Mwari
aunzwe neicho chisiri shoko raMwari. Tinowisana. I don't care ungaitwe attracted nekuimba, azvina basa ungatonzwa vanhu vachiparidza, azvina basa ungatoporeswa kana kutomutswa kubva kurufu, kana zviri izvozvo zvinokuti unamate uchigere kutanga kunamata. Amen. Nokuti tinounzwa kuna Mwari nesimba roumwari hwake neichecho chisingaoneki. Nokuti Mose akaramba zvese zvakaitwa akati izvizvi hazvisizvo zvinoratidza kugwinya kwaMwari. Nokuti ndaunza chivhuramabwe nokuda kwokuti kwauya mamota, nokuda kwokuti rima ravako hazvisizvo, Mwari ndionesei kugwinya kwenyu. Amen. Saka kana zvose zviri kunamata kwangu iri nyaya yenhamo yangu, that's why people vamwe vakasungirirwa panhamo yavo. Ndoyavanonamatira iyoyo. Ndiri padambudziko iri, saka ndoramba ndichinamata. Ndo chikonzero pachisungirirwa nedziro dzechipostori dziya dzekuti ukangorega kunamata zvichazokuinga pano, kana namatiwo paya, pota uchiita izvi, pota uchiita izvi, enda unonzwa achinamata ari mugomo. Imi Mwari munongovona vorudzi rwangu vanondipandukira, vorudzi rwangu vakandigara dare, mweya yamadzinza. What have I to do with mweya yamadzinza inini? Ndaiva kuna Mwari nyika isati yavapo. Handinamatire mweya yamadzinza ini. I don't care about that. But vanhu vanosungirirwa ipapo. Ndine nhamo inini, Mwari ndibatsirei, Mwari ndibatsirei. That's why people are taken all over, anywhere, anyhow. Vanofunga kuti kunamata kuporeswa, kunamata kuitirwa zvakanaka, kunamata kuropafadzwa, kunamata kuita motikari, kunamata kuita ichi. That's nothing. Hazvo zvakatidana kuna Mwari izvozvo. Dai zvaiva izvozvo, dai Lazarus asina kunamata, aiva namamota kubva kumusoro kusvika pasi petsoka. Dai zvaiva izvozvo, dai Job asina kuenda padurunhuru akandorumidza Mwari. Hatiraramiri zvinhu zvakapusa izvo. We saw on chitatu kuti even Jesu akanzwika nokuda kwokutya kwake Mwari. Nemhaka yekuti akapa waityirei Mwari, akati ndauya kuzoita kuda kwenyimi Mwari. Jesu akainge panyika kuzodzikinura iwewe neni. Haanga kuuya kuzomutsa Lazaro kuvakafa, zvaakamutswa nhasi ari kweLazaro wacho. Vakadya chingwa murenje, nhasi vachinacho chingwa icho. Hazvo zvakainga Jesu pano. Jesu akaingira core business redzikinuro, kuti pave navanhu vachapinda mudenga. Ishe vatibatsire. Saka hatikwerwi nokusevedzwa, I don't care. Chingava chii panheyo dzokunamata, handimboda chinhu chandingawana ndichiti chabva kuna Mwari chiri kupesana neshoko rake. I will never go and sit under the ministry yemukadzi achiniparidzira kuti ndiende kudenga, because hazvisizvo zviri shoko raMwari. I don't care angagona kuzvitsanangura sei, I won't do it. That's right. Munhu asingaoni kuti bhabhatidzo ruri muzita raJesu Kristu, wakanyikwa katatu mumvura, ouya wandudza kuti anondinamatira. I don't want anything cheumwari chisiri shoko raMwari. You get the point? Saka Mose akati ndionesei kubwinya kwenyu, not all these other things. Hatiponeswi nezvinhu zvisiri shoko raMwari. After all, Mwari wakatidza neshoko rake akati achaunza panyika vanoita minana, zvinozova pedo zvekuti dai zvaibvira vasanangurwa vaitsa uswawo. Can you see? Zvichaunzwa zvinhu. You talk of kudzikinurwa. Yes, Mose aidzikinura vanhu, but Mose haana kumira padzikinuro, akada
ndichapfuura kuti apinde mune ichocho chiri chienda nakuenda. Ishe vatibatsire. Right. Saka Mwari voti kwaari, ndichakuratidza kugwinya kwangu, asi iwewe ndichakuvanza in the cleft of the rock. Pane nzvimbo padombo, ukapinda imomo, amen, ndichapfuura. Amen. Saka paida dombo kuti Mozisi apinde pariri. Amen. Akwanise kuona zvaidiwa naMwari kuti aone. Sei asina kukwira mumuti, sei asina kunogara mumvura, sei asina kundomira chero paamira, akanzi pinda mudombo. Amen. Atiwane zvinhu zvaMwari nenzira chero yatangoda. Mwari kune nzira yake yaanotunza nayo kune chiri uzere wokunamatwa kwake. Sheva tibatsire. Now, saka pinda mudombo. Amen. Apinda mudombo, kugwinya kwa Mwari kwakapfuura napamberi pake. Amen. Now, as we said, musi wechitatu, Mwari paakaita zvinhu zvose haana kuzviita zviri muuzere. Isu hatina kuuya panyika tiri vakuru tichitaura, tichimhanya, tichifamba, tichiita zvinhu. Takauya tiri vacheche, tichitotakurwa, tichishambidzwa, tichiitwa zvose. Asi mukatarira, mune wese wakaberekwa to the end kuti akwanirise chakadiwa naMwari, anotozviziva kuti zvandiri zvazvinokwana izvi. Kamwana kadiki kanoberekwa kachibatwa maoko, kati kure kure, kanotanga kushimuka kega, kanda kushimuka kega ndizvo, kanotanga kushimudza musoro, kanotozviziva kuti izvi hazvinokwana izvi. Zvokuramba ndakarara pana, but upenyu hwakanaka sei kungogara kakabatwa zvako maoko, kogezeswa, kofidwa, kuiswa maoko, tete vakauya kubviswa maoko, kuiswa maoko atete, sekuru vakauya kobatiswa vana sekuru. Oh, what a life. Haungafarire neupenyu hwakadaro, kungotakurwa zvako, but kanozviziva kuti this is not right, hazvinokwana izvi. Ndofana kusimuka, kotanga kusimuka, kogara ndizvo. But kugara hakuna kukwana mani, kotanga kukambaira, kambaira kozvona kuti hazvinokwana izvi, kotanga kufamba, kona kuti kufamba ndiri kunonoka mani, kotanga kumanya. Andinozviona akagutsikane nechimiro chinongova ichocho. That's why I was saying musi, there's no way yaunogutsikana iwe nokuti just because wangouya kuchechi, nokuda kwokuti uri muchechi, zvoperera ipapo pangoti nokuti ndinonamata. Asi zvisakadaidzwa naMwari. Pane zvinodarika hama upenyu hwatiri kurarama. Bhaibheri rachiti tinonamata zvisina kutokwana futi. Mweya Mutsvene wozokwanirisa kunamata kwedu namashoko asingataurwi. Ari ndizvo. Saka andifarire kuti ndanamata, andifarire kuti ndangoreva mashoko, but ndinotsvaka kuti mweya waMwari utore zvinodarika ipapo, upfuudze mberi, undinamatire kuna Mwari sezvinoda Mwari. Saka handiperere pangoti nokuti ndiri kuparidza, ndotofunga kuti denga ratokwana nekuti ndaparidzira vanhu, ndotofunga kuti zvangu zvaita nekuti ndagona kuridza, zvangu zvatokwana nekuti ndanamatira munhu akapora. That's out of the picture. Vari vaMwari hama,
vakadanwa nechisingavoneki, vakadanwa nechiri perfect. Towisana ezi mwana muchechi wandiri kutaura uyu haana kuberekwa neasina kukwana, wakaberekwa neena adult, aakufamba, aakutaura, aakuona. Saka chakamubereka chiri muchimiro ichi, chakaberekwa chinosvirirawo chimiro ichocho. Saka kana takadanwa nokudana kwaMwari tinosvirira that chimiro chaMwari. We are not tossed about nezvinhu zvakapusa zvenyika ino, nedzidzo dzakatsauka dzamakereke enyika ino. Takadanwa kune chinorarama. Ishe vatibatsire. Nemhaka iyoyo Mozisi akapiwa murayiro kuti enda unoudza vanhu ava. Amen. Because vaIsraeri problem yavo ichingoriko nanhasi, vaingotorwa nezvinhu zvisirizvo. Vakaona Bharamu akaprofita apa, vachienda kuna Bharamu vatojoinana navaMoabhu. Vakasvika pagomo reSeiri, voona establishment yaEsau neushe hwaakanga ainahwo paSeiri. Zvotoonakidza kuti vachimbotenderera paSeiri ipapo. Ati Mwari akati matenderero akawandisa, chipfuurira mberi mani. Can you see? Mwari ovapa mana, vanongoperera pamana iyoyo. Mwari ovaudza kuti kana muchinonga mana musanonga neyamangwana, nongai yemusi iyoyo. But they are so concerned kudakara vanononga futi neyamangwana, vozofuma maji akaora mumba. Now, Moses achivapa murayiro, Moses, remember, akaona Kristu. Is that right? Chakamushunaidza kuti auye kuzotora vanhu ava atange aona Kristu. Ndizvo dii? Then Paul anoti pavakapiwa murayiro vaIsraeri vakaramba kugwinya kwavo pachiso chaMozisi, vakati fukidza chiso ungoti pamashoko oga. But Moses paakakwira mugomo for 40 days and 40 nights akanga asingaone zviri zvinooneka, airarama muupo hwaMwari. Chaimuraramisa upo hwaMwari. Then ouya nomurayiro kuti okay, imi vanhu musadya nguruve, musadya tsuro, musadya gora, musadya isingadzeyi, nokuti Mwari mutsvene. Nemhaka iyi Mwari waida kutsaura vaIsraeri nokuti vakanga vasina kutenda mavari, kuti vakadya zvinhu zvese izvi ndo zvinodyiwa navahedheni vose avo, vachazvibatanidza navahedheni avo, ndivaisire mabhaundari ekuti vasaende futi kuvahedheni uko. Murayiro wavakapuwa, rugwaro runotudza richiti murayiro hauna simba. Then how can God give us chinhu chisina simba kuti chititungamirire? Kwai murayiro unoutera, but ndo wakapiwa vanhu naMozisi. Ndizvo dii? Then Moses avapa murayiro, chaidiwa naMwari pakuguma kwezuva kwakusiri kungochengeta sabata. You know, that's what they think nhasi, kuti munhu akarega kuenda kunosenza musi weSaturday zvinomita mucheni izvozvo. But zvimwe zvinhu zvinongodawo common sense, kuti ndikaswera ndakagara musi weSaturday ndobva ndaita mucheni. Why did God give them the Sabbath? Sei vakanzi vachengete Sabata? We'll get into that. Saka vaIsraeri ndobva vabata murayiro iwoyo sokunge ndo chinhu chinovaita vakarurama, chinovaita vatsvene, chinovaita vanogamuchirwa naMwari. Right?
vana vaIsraeri vachichengeta murayiro. Verengai pana Varoma chapter 9. Verse 30 to 31. Roma chapter 9 verse 30. Zvino tichatiko, tichati vaedheni vasina kutsvaka kururama ndivo vakawana kururama, iko kururama kwokutenda. Asi vaIsraeri vakati vachitsvaka murayiro wokururama, havana kusvika pamurayiro iwoyo. Thank you. Isu vaEdheni kwaita kaunzwa kukururama nenzira yokutenda. Ndizvodi? Saka kururama kwedu akuunzwe nezvinooneka, kunounzwa nekuona chisingaoneki. Mugumo wezvakadiwa naMwari pamusoro pedu. That's the driving force. Chinondipa kuti ndirarame ndisinganodhakwa, ndisinganosvike mbanje, ndisinganoite upombwe. Handisi kuchengeta murayiro, asi kuti pane chandiri kuona chiri chitsvene, pane chandiri kuona chiri upenyu. Andi munoona? Nokuda kwokuti kuna vamwe vasingagone kuita zvandingati ndoda kuita inini ndichengete murayiro. Kune vamwe vari zvirema usingagone kutofamba zvekuti kuenda kunoba haagone. Saka zvinoti ini ndikarega kuba ndarega kuita chiruitwa chikutogonekwa noyuyu nokuda kweurema hwake. Towisana. Pane zvakawanda zvandinoona nameso, zvandoda kuti ndirwise kuti ndisazvitarisa, zvandoda kuti ndirwise kuti zvisandikweva, zvandoda kuti ndirwise kuti ndisafamba mazviri. But kune mumwe ari bofu, haationi nhamo iyoyo. Zvoreva here kuti bofu iri risiri kukundwa nezvinooneka rava ava mutsvene pamberi paMwari, nokuti haasi kuona kana kukwebwa nezvinhu zvinorambwa neshoko raMwari. That's not the point. Saka vaIsraeri vachiedza kuchengeta kuti vaone kururama kwaMwari nekuchengeta murayiro, vachengeta sabata, varega kudya nguruve, vaita zvino, vachitsvaka kuti tisvike pakururama kunorehwa nomurayiro. Kwaine Bhaibheri rangu havana kuzvigona, havana kusvika ipapo. Nemhaka yei? Read on. Sei vasina kusvika pamurayiro iwoyo? Verse 32 to 33. Neiko, nokuti havana kuutsvaka nokutenda, asi zvinenge namabasa avo vakagumburwa nebwe rinogumbusa. Thank you. Chikonzero chakaitwa kuti vaIsraeri vasasvika pakururama kwainongedzerwa nomurayiro ndekwokuti vakakutsvaka namabasa omurayiro. Havana kuzviita nokutenda. Abraham haana kudanwa akanzi wakarurama nekuda kwokuti akaita zvinhu, asi kuti Bhaibheri rachiti akatenda Mwari zvikanzi kwaari kukururama. Amen. Muviri wake wafa, akatenda Mwari kuti Mwari vachazviita zvikanzi kwaari ndiko kururama. Ava nemwana wacho the evidence yekuti Mwari akamudaidza akamuti ndichakuropafadza, akazira Mwari tora mwana iyeyo umuuraye umupise. Akabvuma akaenda akada kundomuuraya nokumupisa nekuda kwokuti aiona chisingaoneki. Nekutenda. Hapana basa rakaitwa naAbrahama raikweverwa nekuda kwesituation yaakanga ari mairi panguva iyoyo. Abrahama waikwevwa nokutenda. Shavatibatsire. Saka Israel vakagumburwa nebwe rinogumbusa. Bwe racho nderipi? Mwari achida kuonesa Moses kugwinya kwake, akati pinda mu cleft of the rock, pinda
mubwe. Haana kunzikwira mumuti. Akanzipinda mubwe. Bwe iroro Bible rinotaura chiti ndi Kristu. Is that right? Saka akapinda muna Kristu. Kristu ndiani? Ndiye shoko. Maonekere amwari asingaoneke uya. Mwari akati aoni chiso changu ukararama. Hakuna munhu anondiona akararama. Asi kuti uzvione undione, pinda mubwe. Mozisi paakapinda mubwe, then akawana maruramire ekuona shape ya Mwari. Zvinotora kupinda mubwe anova ndiye Kristu. Kana ndapinda mubwe ndapiwa maruramire. Amen. Saka kunamata kwangu akuperere panyaya dzinongobatika nokuoneka. Amen. Chingotambura. That's why, you know, people, they capitalize navanhu. Savanoda kungotasa kuti vanhu situation yakamira sei. You know, patakatendeuka isu kareko, nyaya yaitaurwa ndeyekuti tendeukai musiye zvemudzimu, tendeukai musiye fodya nedoro. During our time, fodya yaiputwa navana kuchikoro, vaitenga fodya vachiputa. During our time, tiri vana adiki, madzimai aiputa fodya. But mukatarisa nhasi, do you know unokwanisa kupedza zuva rese usinambona munhu akabata fodya? Fodya just went off the scene. Kushupika kwakangouya kwekwe kwakapedza vanhu shungu dzekuwana mari. Zvimwe zvinhu zvinongoitwa kuti vanhu vanenge nemari. Pana mari yokutenga fodya. Kuti undobofunga mauri kuti kune fodya, hakuna. Zvemudzimu, vamwe makura kusvika zera ramakura ina hamutombozivi kuti mudzimu wacho wakaita sei. Zvakaita phase out. But ndo zvakatitendeutsa isusu. Ndakubudzai pandakatanga kunzwa vhangeri chiparidzwa, ndakanzwa nyaya ya Simon Ng'anga. Simon Ng'anga achitendeuka, achisiya makona ake, achisiya zvaaishandisa, zvaaita nazvo ung'anga hwake. Ndo shoko rataiparidzirwa. Andi munoona? Saka today, nechimiro chiripo, pane nhamo panyika, pane hosha panyika, zvinana COVID zvakauya izvi, zvinana AIDS zviya zvakambouya, zvose zvongoshupika kwavanhu. That's why people capitalize vanhu kuti vaunze kukunamata nokuda kwezvinhu izvozvo. Vanhu vanoda kufuma, vana vushiri vosimuka, vana makandiwa vosimuka, votengesa vanhu zvidhina, munoropafadzwa, munoita izvi, munoita izvi. People, they capitalize pa zvinhu zviri kungonetsa vanhu panguva iyo. But isati unzwa kuna Mwari nezviri kunetsa panguva iyo, tinonzwa kuna Mwari nechaivapo nyika isati yavamo. Riri shoko raMwari. You get it? Saka, we're not just capitalized. Ndochikonzero vanhu, they are even prepared to accept him. Zvisiri shoko raMwari kuti vachiti chinondibatsira paupenyu huno hwokunamata. Icho chisiri shoko raMwari. Because zvikushandiswa izvozvo kuti vanhu vaitwe nhapwa. But tikatarira paverse 33 yavaroma yataverenga, zvanzi sezvo zvakanyorwa. Right, can you just read it? Hatakuverenga nditi? Tapera pa 32, is it? Yeah. Okay, just read 33. Sezvo zvakanyorwa zvichinzi, tarira ndinoisa paZioni ibwe rinogumbusa nedombo rokupinganidza, unotenda kwaari haanganyadziswi. Thank you. Mwari akuisa chinhu chinopingaidza, chinhu chinokonesa vanhu, nokuti ibwe irori ndo riri kunzi rakarashwa nevavaki, but rakazova musoro wekona. Ndo rakanzi kuna Mozisi, pinda mariri kuti ugone kuona kubwinya kwaMwari.
Moses was so interested nekuona kugwinya kwaMwari kudarika kungobudisa vanhu kuvenza unyika chipikiro. Anti munobona. You know, I'm so concerned. Asina basa Mwari nunza kwaari nekuti andiporesa, Mwari nunza kwaari noda kuti andipa icho kana undipa icho. Ama andiraramiri pane ichocho. Mandiri mune shiri rekuti ndione chiri chaicho. Anti munobona. Maizviziva here kuti divine healing kana iwewe uchitsvaka kuda kuporeswa uchiti woda kunamatirwa kuti upore, kupodzwa ikoko kokunamatirwa ndo simbiso kana ndo munongedzo wekuzomuka kuvakafa. Towisana. Ndo proof yatiri kupiwa naMwari kuti imi kuti muchamuka kuvakafa. Saka pano ndo kupodza. Andi munobona. Now, saka aungapodzwe iwewe nechisiri shoko raMwari kuti chive saini kwauri yekuti uchazomutswa neshoko raMwari kana wafa. It must be in continuity. Kupodzwa kunofanira kuva maringe neshoko raMwari. Nekuti kuri kukupupurira iwewe kuti shoko irori richadaidzira nehwama nekuguma ukamuka kubva kuvakafa. Saka vaIsraeri vakaramba ibwe raivapa maruramire ekuona chiri chaicho. Nemhaka iyoyo Bhaibheri rinotaura richiti kusvika pazuva ranhasi vakaverengazvo zvaMozisi still chifukidzo chiri pamwoyo yavo. Hapana chavanoona. Nekuti vakaramba ibwe auone zvaMwari Mozisi kana usina kupinda mubwe. I don't care wakabamura gungwa rikapamuka napakati. Hazvina basa wakaisa ruoko rukaita maperembudzi ukaribvisa rukanatwa. Hazvina basa wakakanda svimbo ikaita nyoka. Hazvina basa matango eIjipita ose akapera kufa kana usina kupinda mubwe auone kubwinya kwaMwari. Amen. You get the point? Saka isu tiri kudanirwa kune chiri chaicho. Kunamata kwedu nokudanirwa kwedu akusiko kuti tiraramiswe nezvinongooneka koga. Tinoda kupfuura ipapo. Shivatibatsire. Ndochikonzero hondo yaDhavhidha kwai yakazenge yasvika pachero chokuva sehondo yaMwari chaiyo yekudenga. Nemhaka iyi, nemhaka yekuti vanga vasingangosviviri zviri zvapano. Right. Vapostori pavakarohwa, Peter naJohn pavakarohwa paya, vakaenda kune vekwavo, vakandonamata imba yose yakazununguka, vakazadzwa nomweya mutsvene. I thought vaifana kuti vangopodzwa pamaronda zvo, noza vanga varohwa zvo. Kana chinzi vakarohwa zvinoti vaingorohwa zvongopumwa, vakarohwa zvokurohwa. But mweya mutsvene pawakauya hauna kuya uzovanama maronda avo, kwai vakazadzwa nomweya mutsvene. Ari muri kuona vapinzwa mune chinorwadza chiri chapanyama, vouya kuna Mwari Simoni tarohwa, Mwari woti showa marohwa ovapa chiri chinogara mweya mutsvene. Can you see that? Atiperere pane zvinhu zvinongova panyama. Amen. Whatever situation yatinopinzwa mukati mayo inokovera mweya yedu kuti tisongane chiri chechokwadi chekururama kwaMwari. Amen. Ndochikonzero Dhavhidhi wakati ndakaisa Ishe wangu pamberi pangu nguva dzose, uyezve ndakavanza shoko rake mwoyo mangu kuti ndirege kumutadzira. Amen. Saka murayiro waMwari sezvawakapiwa naMozisi wairevei kwatiri isu takadanwa kuti tiuye kuperfection, tiuye kune chiri chakakwana chainongedzerwa nomurayiro. Because never make this mistake yekusapfuurira mberi kuti kundobata chiri chaicho.
ndakuudzai kuti kamwana kachizvarwa kanoshuvira kuti zvandirizvo hazvina kukwana izvo, kanoda next step. Kakasvika pani step yokuda futi inotevera, kuda futi inotevera, kuda futi inotevera. Hama ndizvo zvinofanirawo kwakunamata kwedu. Towishana ndinoda chiri chakakwana. Ndochikonzero Paul aiva mudzidzisi mukuru. Paul aiva nokuzarurirwa kwakadzama kwaakareva iye amene achiti ndakapiwa kuzarurwa kwakadzama kwakuti Satani akatoisa munzwa mandiri kuti ndirege kuzvikudza nenyaya yokuparidza vanhu netsoni. Asi Paul anotaura kuna vaEfeso chapter 1 achiti inini ndiri kukunyengetererai kuti meso emwoyo yenyu azarurwe mugone kuona chamakadanira. Kwose asina kuzviita nedzidziso yake. Sei Paul asina kuti uye pano, remember, ndavaEfeso ava vaanoti ndakakuudzai the whole counsel yaMwari. Pakudzidzisa kwangu ndakakudzidzisai zvose, hapana chandakasiya. Ndakakudzidzisai zvose zvinodiwa paupenyu ndapakunamata. Asi akazviziva kuti kufundisa vanhu hakuna kukwana. Towisana. Saka wese muparidzi akutyane nokuperera pakuparidza kwake nekutaura kwake. Pane chinofanira kupfuura mberi. Amen. Paul anoti pane nguva ndineimba nepfungwa dzangu, asi ndineimba zvekare nomweya. You get it? Ndinokwanisa kuparidza nepfungwa dzangu, ndinokwanisa kuparidza nekudzidza kwangu kwanoita magwaro, asi ndinoshuvira kuti Mwari vataure kubudikidza nokuparidza uku. Zvisvike paimwe stage isiri kutaura kwangu asi kuti kutaura kwaMwari. Nyangu akashandisa inzwi rangu, but ndinoshuvira kuti ave Mwari unotaura. Ndakakuudzai ndinokuudzaizve, hakuna kutaura kwangu, hakuna dzidziso yangu ichaita kuti munhu ave muKristu. Hatiunzwa kuna Mwari namashoko avanhu. Amen. Tinounzwa kuna Mwari neshoko rake. Amen. Saka ngatirege kuperera pane zvinhu zvataita excel pazviri zvinongova panyama. Ngatishuvirei zviri zvakakwana. Amen. Now, Moses akapa murayiro kuti vanhu vachengete murayiro. Asi Moses aizviziva kuti izvi hazviri zvomubvumo izvi. Pane chiri chaicho Mwari chaanoda. Do you know kuti Moses akavetwa kuti vavake tabhenekeri? Moses paakavavakisa tabhenekeri, rugwaro rwunoti akange aenda mugomo akaona tabhenekeri iri chaiyo. Amen. Ndobva auya kuzoivaka panyika namatanda, but yaakaona yange isiri yamatanda, yaakaona yange isiri yamachira namatehwe, yaiva yokudenga. Saka imi munofunga kuti Moses aona tabhenekeri iri chaiyo, avaka tabhenekeri yamatehwe. Kana akupinda mutabhenekeri iyoyo waitofara kuti zvaita zvaringana, ndapinda muimba yaMwari. Ndochikonzero Dhavhidhi wakati ndakafara pavakanditi ande kuimba yaJehovha. Apinda muimba iyoyo ozoti ndinoshuvira, ndinoda kuzogara mumba maMwari mazuva namazuva. Anga asingataure imba iye yaaenda nayo, aitaura imba iri chaiyo. Saka mwoyo wake waifara kana akapinda mumumvuri wezviri chaizvo. Asi asingaperere mumumvuri iwoyo achipanga imba yacho chaiyo
inorehwa nomumvuri uyu. Ishe vatibatsire. Kana uchiridza zvomumvuri uyu, kana uchiuya kuchechi zvomumvuri uyu, zvinoisa mauri kupanga kuti ndinoda zvino zviri chaizvo. Ishe vatibatsire. Amen. If we had that in mind, pane umwe mukuru wairidza gitari achirumbidza Mwari, waishireva achiti kana ndazoenda kudenga ndinaro gitari rangu randichiridza ndiri kudenga. In a way, waishuvira kuti zvandiri kuita izvi ndofanira kuzondozviita mukubwinya kwaMwari. Saka kana ida kuzondoridza ndamukubwinya kwaMwari, ndinoshuvira kuti Mwari vapindire mukuridza kwangu ndichiri panyika. Mwari vandiraramise upenyu huna maruramire ekuzondopinda ndichinorumbidza Mwari ndiriko. Can you see? Whatever zvaunoita hama, hazvinei chingava chii, zvikaperera kungova panyama, hapana chawaita. Ndochikonzero Mwari akapinza Mozisi mugwe kuti agone kuona kubwinya kwaMwari. Now, tatisu Israel vakapiwa murayiro. Hatiwonei pana Veremu chapter 8. Can you read 1 to 4? Veremu chapter 8. Veremu chapter 8 verse 1 to 4. Naizvozvo hakuchina kupiwa mhosva kuna vari muna Kristu Jesu, nokuti murayiro womweya woupenyu muna Kristu Jesu wakandisunungura pamurayiro wezvivi noworufu, nokuti zvakanga zvisingakwaniswi nomurayiro pakushayiwa kwawo simba nokuda kwenyama. Mwari pakutuma kwake mwanakomana wake nomufananidzo wenyama yezvivi nokuda kwezvivi wakapa mhosva zvivi zviri munyama, kuti zvakarehwa nomurayiro zviitike matiri, isu tisingafambi nenyama asi nomweya. Thank you. Zvakarehwa nomurayiro zviitike matiri, isu tiri kufamba kwetu nomurayiro asi nomweya. Can you get the point? Jesu achiuya nokuda kuti taiva muzvivi, akauya nomufananidzo wenyama. Handiti? Waifanira kuti apinde mureality, muchokwadi chezvinhu chaiita kuti nini ndifambe mukushararama kwangu, chaiita kuti ndifambe muzvakaipa, ndechekuti ndakaberekwa munyama. Saka Jesu dai akauya mumweya, ini ndiri munyama, andaigona kutevera kana kufamba nenzira yake. Saka akauya munyama, ndokufa munyama. Is that right? Ndokutakura zvivi zvangu zvaiva munyama, ndopaakandibvisa ichi chimiro chenyama ichi, ndobva andiunza zvino kuchimiro chomweya. But still ndichiri muimba yevhu, ndobva aisa mweya wake mandiri, kuti zvino ndichirarama ndiri mumutumbi uno wevhu wadzikinurwa kare, nokuti Kristu akauya ari muchimiro chomutumbi uyu wadzikinurwa. Saka chaakutungamira haichisiri nyama, asi kuti wava mweya waMwari uri mandiri. Nomweya iwoyo ndaakukwanirisa zvairehwa nomurayiro, ndisingateere murayiro. Can you see? Kana usingabe nokuda kwokuti murayiro wakati usabe, uchigere kuponeswa. Tunowisana. Nokuti mwana uya anga mubatwa mumaoko haakufamba nhasi, haasi kufamba nokuda kwomutemo wokuti unofanira kufamba, ari kufamba nekuti asvika pachiyero
maari mane mafupa ake akumutendera kuti afambe. Pfungwa dzake dzakumuudza kuti famba. Ani munoona? Haasi kufamba nekuti ari kunzi ukareka kufamba chete ndinokurova, ukatongereka kufamba ndinokurova. Hasiwo zvinofambisa mwana izvozvo. Asi kuti chimiro chaasvika pachiri chinomuudza, chinobata maari. Amen. Ndochikonzero anotozviziva ndinofanira kutaura. Inda asingangoti vari kutaura ngavataure. Ini ndichingonzwa. Anotanga kutaura asati agona kutaura. Chiripo chiri maari chiri kumuudza kuti unofanira kutaura. Kudakara unoitwa perfected. Dakara ataura kuti mama. Can you see? Saka ndozviri wewe kana waunzwa kushoko raMwari. Hauraramiswi nemirayiro yekunzi ita chakati, ita chakati. Uya kuchechi kaniwe. Dai wauyawo kuchechi. Akumburwa nemurume wako amboti futi kana uchechi kwacho handiende umboita strike. Avhiringidzwa namai wake wafunga futi kuti uchechi kwacho teetere ndakagumbuka handingaende kuchechi kwacho. Orega. Can you see? Asingadini mari yake anongogara fuck off ndivape mari yangu. Ngazvigare zvakadariko. Asio zvinotimanyuvha, asio zvinotishandisa kuti tiite zvatinoita. Can you see? Pane chiri mandiri chinondiudza kuti zvauri kuita hazvina kukwana izvo. Kamwana akangoperera pangoti baba pane chinokaudza kuti hazvina kukwana maniwe. Chiri makari kwete iwewe. Then akamufundisa mwana kuti iwe chireka kuti baba iti mama. Kuti baba aiwa kani iti mama. Tena wakauza mwana kudai. Zviripo zviri maari zvinomuudza. Can you see that? Kakamanya kakadona. Ndiani akamurova mwana kuti uri kudonhera chingwa. Simuka ufambe zvakanaka. Chiripo chiri makari chinokaudza kuti izvi zvazvinonyatsita mushezvi. Regai ndiite another step. Hama ndo zvatinosvivira isu pakunamata Mwari. Hatirarami munyama. Hatikurudzirwe nenyama. Hatitsvaki kunamata nokuda kwenyama. Ndotonamata nokuti ndinorwara. Ndotonamata nokuti ndikareka kutonamata zvakati midzimu yokumusha kwedu inondivinga. Ngaiuye. Can you see? Asho zvinotipa kunamata. Pane chiri perfect chakaiswa pamberi pedu. Takatsvetwa mugwe. Adova ndiye Kristu. Titori mugwina kwaMwari. Asho vatibatsire. Saka atiraramiri mune zvinhu zvisina kukwana. Atigare mune zvinhu zvisina kukwaniriswa kwechishuvo chaMwari pamusoro pedu. Amen. Ishe vatibatsire. Ndochikonzero matiri tinoita. Even this our coming to church. Azvisizvo zvakatokwana izvo. But chiratidzo chiri matiri chekuti tiri kushumira chiri chaicho. Saka ndichaenda kunoungana navatsvene. Ndichanoimba navo nokuti kushumira kuungana kuri chaiko. Zvino kana izvi zviri kuridziro nemumvuri wezviri chaizvo zvichitokubhowa, uchazobata sei zviri chaizvo? Kana kamwana kakati azvongoti baba zvinobhowa izvi ndorega, achazogona sei kutaura chaiko? Can you see? Tinoshahanywa nezvinhu zviri kunongedzera kwatiri kuenda. That's not it. That's right. Chipedzisa ngativerenge Hebrews chapter 6. Verse 18 to 20. Veremu chapter 6 verse 18. Kuti nezvinhu zviviri zvisingashandurwi, nokuti pazviri Mwari haagone kureva nhema, tive nesimbiso yakabata Yesu
takatizira kutariro yakaiswa pamberi pedu kuti tiibate, yatinayo sechibatiso chomweya, tariro isingazununguswi, yakasimba, inopinda kune zviri mukati mechidzitiro chetembere, pakapinda mutungamiriri nokuda kwedu, iye Jesu wakaitwa muprista mukuru nokusingaperi, une rudzi naMelkizedeki. Amen. Now, Paul pano arikutaura pamusoro pekudanwa kwaAbraham. Mwari achiti nekuropafadza ndichakuropafadza. Akati Paul andati akapika naiye amene kuti papasina mukuru kwaari waikwanisa kupika naye. Saka kwai pane zvinhu zviviri zvine simbiso. Pazviri Mwari harevi nhema. Hazvigone, it's impossible kuti Mwari areve nhema. Ndizvo di? Now, saka kuti isisu nokuda kwekusakwanisa kwaMwari kureva nhema, verse 8 achiti tipinde antive nesimba, isu takatizira kuutiziro wakaiswa pamberi pedu nekuda kwetariro yakaiswa pamberi pedu. Now, chakatipa kuuya kuutiziro. Yes, kana tavanzwa in this refuge, atina kuenda ku refugee nokuda kweumbwende, but takaenda nokuda kwekuti tine tariro. Saka hatiunzwi kuna Mwari nenyaya yekungotambura nekushupika kwokuva munyama ino. As much as kana tava muna Mwari imomo, Mwari takes care of all those things. Anotiporesa, anotiropafadza apa, achitiitira chimwe chinhu apa. But izvozvo handiwo musimboti wekuuya kwedu kuna Mwari. Takatizirako nokuda kwetariro yakaiswa pamberi pedu. Zvese zvinoitika. Abraham anochera tsime rinobuda mvura isingapwe. Abraham anorima, Mwari anomuropafadza, ova nezvakawanda. Abraham anoropafadzwa, ng'ombe dzawandisa kudakara dzanoti achakwanisa kufida pamuchiriri dzake. All those things ndozviziva zvinoitika pakunamata kwedu. But handizvo zvakadanirwa Abrahama izvozvo. Abraham ari kutofamba munyika yacho yaakanzi ndoyechipikirwa, but hazvinizvo zvaakadanirwa. Anotsvaka guta rine nheyo. Misha nomuvakari yeMwari. Takadanwa kutariro. Tariro yacho, tariro chinombova chii? Kwai kutenda. Ndo rusimbiso rwetariro. Is that right? Saka munhu kana achitarira, haatarire chaanoona. Unotarira chiri mberi. Saka chinomanyuvha, chinopa simba, chinopa upenyu kukunamata kwedu, hazvizi zvinobatika izvi. Zvekuti ungatoti saka ndotofanira kutora machinamata Mwari nokuda kwokuti ndakapora, ndotofanira kutora machinamata Mwari nokuda kwokuti ndakazoropafadzwa ndikapiwa ichi. Amashozvo ndikovera kukunamata Mwari izvo. As much as Mwari unozviita, but handizvo. Can you see? Ndochikonzero kana maproblems akasimuka, vanhu vanozosiya kunamata kwacho. Because they are built around ngoti Mwari unonamatirwa, nyaya yekukomborerwa, nyaya yekuporeswa, nyaya yorugare, nyaya yezvakanaka. Ndo paanovakira kunamata kwake ipapo. Can you see? Kova ndiko musimboti. But hazvisiri zvamo. Amen. Amen. Nokuti vamwe takanzwa musista achipenga chaizvo nenyaya yekubarika. Vanamati mushe vanoita zvebarika. Saka kana achienda kuchechi, anda kuenda kuchechi kunoparidzwa nyaya yekuti hakuna barika, ndozvanotonamatira izvozvo. Murume akatongoti ngatibude muno tiende kunamata kwebarika.
ndiani angavhuma kuenda kuti handei kubarika iko kwasi tichigara tiri 2 chete tichinamata tiri 2 ungabvume sister Mapini brother kuti tanzwa apa pari kuparidzwa pati ingori message asi nderebarika tikai tingoenda iko tonamata asi tingori 2 kuti aiwa tiendeko kenisi saka sometimes tinoraramira munharaunda idzodzo dzekuti chinongotipa kuti tingoda kunamata ndechekuti kunamata kuve mupfuira paparidzwa chongopenga kuti mukadzi arohwe ukada ungodzi ndounorera kuna pastor saka kunamata kungonamatira kuti agare ipapa ashandirove aunze mari zvese aiti but asho zvatinonamatira as much as tinoda kuti zvive saizvozvo but handizvo zvatinonamatira kwaita katizira kutariro. Amen. Now imi munoda kugutyikana nenyaya yekungoti ndinonamata chete. Zvanzi nebhaibheri iyi nzvimbo yatakaunzwa kwairi kwaitakaunzwa kutariro. Just read again brother. Tinyatonzwana namushimshi. Chapter 6 and 8. Verse 19. Verse 19. Yatinayo sechibatiso chemweya tariro isingazununguswi yakasimba inopinda kune zviri mukati mechidzitiro chetemberi. Amen. Pakunamata kwedu atiperere pane zvinhu zviri kuside kuno. Kwai tinopinda mune tariro inopinda mberi kwechidzitiro chetemberi. Imi munozviziva kuti temberi yaiva nzvimbo 3 kana kuti makompartments 3. Kwokutanga kwaipinda vanhu vese kunovhenekwa nezuva. Mechipiri maipinda vaprista mune chigadziko chemwenje. Mechitatu maipinda Aroni woga mune rima guru. Imomo ndo maiva nokupinda kwaMwari. Asi mukamuri yekutanga munenge muchiimbwa, ndo mune aritari imomo, ndo mune dota retsiru rinonatsa zvivi ikoko kunze uku. But handiko kwatinoperera kuti tadyezwa zvivi zvedu. Ati uye zvekare kuti kuperera munoshanda vaprista nekupa zvipiriso zvoti mweya yedu iruramiswe. Tinopinda munopinda Aroni. Can you see? Hey. Saka kunamata kwedu hakuperera pakupodzwa uko, hakuperera pakungoparidza uko, hakuperera pakungouya kuchechi uko. Kunoperera tapinzwa munzvimbo tsvene-tsvene. Nokuti kunamwe Jesu amene. Verenga vhese kupedzisira icho. Kuti tiri kupinda kupi isiso. Pakapinda mutungamiriri nokuda kwedu, iye Jesu wakaitwa muprista mukuru nokusingaperi une rudzi naMelkizedeki. Jesu haana kuitwa muprista worudzi rwaMelkizedeki musi waakamusa Lazaro kuvakafa. Haasi muprista worudzi rwaMelkizedeki nekuti avapa chingwa kurenje. Because vese vakadya chingwa kurenje hakuna one akazoramba achimutevera. Lazaro amuka kuvakafa, nhasi haasi mupenyu wakafa futi. Can you see that? Saka atisi kupinda mune zviri uno. Jesu amene akapinda mutabhenakeri iri chaiyo yekudenga. Neropa rake kuti atitengere dzikinuro. As if zvakaitwa pamuchinjikwa zvasi zvakakwana. Kufa kwake pamuchinjikwa yes. Asi hakuna kukwana kudakara Jesu amene apinda mutabhenakeri kumusoro kudenga. Saka isu toperera kunamata kuno. We are going nowhere. Anti mnona. Kwai tinopinda mutabhenakeri iri chaiyo. Tinopinda munzvimbo tsvene-tsvene. Saka kunamata kwedu, perfection yekunamata iri kana tapinzwa
mukati umo. Ishe vatibatsire. Nokuti kana taa mukati umo hakuna kuimba, hakuna kuchitikurudzira. Hakuna mharidzo inenge ichitikurudzira. Chii chinotikurudzira? Upenyu hweiye unorarama nokusingaperi. Ishekaina glory. Iri munzvimbo yomukatikati. Musingapindi zuva kana chiedza. Musinarambe rinobatidzwamo. Bati munobviriswa nekubwida kwaMwari. Ndizvo zvandinoda pakuguma kukunamata kwangu. Yes, Lord. Can you see? Kwete zvezvino zvinongova kuno. Kwakuti kana ndagumbuka uchechi kwacho handiende. Kana ndaona dhiru nemari yakanaka ndombosiya zvechechi. Ndombotanga namboita mari. Hari ndo zvatinoita. Three weeks, 1 month, munhu asingauye kuchechi. Ari kumugadzira mari. That's what we do. Why? Tichiri mhiri you. Amen. Ishe vatibatsire. Takapinzwa munzvimbo chene. Ndio matinoshirira kuraramira. Ndio the perfection yandinoda pakuimba kwangu. Ndio perfection yandinoda pakuridza midimbwa. Ndio perfection yandinoda pakuimba even a special. Ishe vatibatsire. Ndinoda kundopinda munzvimbo chene. Yes, Lord. Ishe vatibatsire. Amen. Ai Mwari vaitinzura nyasha. Amen. Taisviswa mweya yedu pakunamata ikoko. Pakushuvira kunamata Mwari. Amen. Kwete kuti zviperere sezvinoitwa navanoridza. Tikati ngatinamate ivo vanenge vachikuridzira imi muchinamata. Ivo vakapedza kudhara. Imi muri kunamata, muri kuchema. Ivo kana. Mapanana chunu. Watikisa maningi. Kuti vanamate havadi. I wonder where we are going. Kana kuti takanzwa here mharidzo yekuti 1933 mharidzo iyi ndo ichatungamirira kuuya kwaKristu. Ndo mharidzo yatakanzwa here tikagamuchira yekuuya kwaKristu inotipa kusava nehanya nekunamata asi kungoridza. I don't know kuti kusvika kuenda ku. Bhaibheri rangu rati tinopinda munzvimbo tsvene. Ishe vatibatsire. Amen. Because I want to believe. Patenge takaungana. Vatumwa vanenge varipo. Tinowisana. Patenge chirumbidza Mwari navatumwa vari kurumbidza Mwari. Kudakara. Takambokuverengerai the other time. Brother Branham akati paiti pachiimbwa wozonzwa kuimba futi. Akati sindanzwa vanhu vanyarara kuimba bati paine kuimba kwangu chiitwa. Chikanzi zvinosidaro. Inisi. Denga radzaka ragamuchira kuimba kwenyu. Ropfudza mberi kuimba ikoko muchiyero chaicho chinogamuchirika naMwari. That's what we need. Can you see? Tikakoniwa izvozvo ndo chikonzero zanotapesa takuridza muridziro werumba muno. You remember that day pakaporeswa munhu yachirazvo chokutanga chichiratidzwa. Musikana uya akanga achiridza piano akakwakuka ipapo.
akasimudza maoko kuna Mwari, but piano yakaramba ichitambwa. Ati munobona? Tasvika pane chimwe chiyero chokuvapo kwa Mwari. Chinosvikika sei? And pa chapter 10. Start from verse 19. Veremu chapter 10 verse 19. Naizvozvo hama dzangu, zvatingatsunga kupinda panzvimbo tsvene neropa raJesu, nenzira itsva mhenyu yatakavambirwa iye nokupinda kwake pachidzitiro chetembere, ndiyo nyama yake. You see, tiri kuendeswa kupi? Kune nzira itsva mhenyu. Hauchisiri mutemo manje, hauchisiri murayiro. Tava nenzira itsva mhenyu yatakapiwa isu. Ndizvo takaipiwa sei? Kwai neku consecrated for us through the veil, nekupinda muchidzitiro. Amen. Chinova ndiyo nyama yake. Nyama yake yakachemurwa paKalvari kuti itipe maruramire ekupinda, kwete tichiperera munyama inawo. Takuenda ndochikonzo chidzidzo chitemberi chakabvaruka futi kuti tichipinda munzvimbo tsvene-tsvene. Izvi zvinoitwa nenzira itsva mhenyu yatakavambirwa naKristu. Ishe vatibatsire. Kana zvadaro todii? Read on. Verse 21. Uye zvatine muprista mukuru paimba yaMwari, ngatiswedere nemwoyo wazvokwadi, nokutenda kwakasimba, mwoyo yedu yasaswa kuti tinatswe pahana yakaipa, nemiviri yedu yashambidzwa nemvura yakanaka. Amen. Tine muprista. We have the high priest. Tinaye muprista. Now, chapter 10 utu tine muprista naiga. Let's go to chapter 9. Chapter 9. Chapter 9. Verse 28. Verse 28. Or read 24. Nokuti Kristu haana kupinda panzvimbo tsvene yakaitwa namaoko, inofananidza iyo iri chaiyo, asi wakapinda kudenga kumene, kuti zvino azviise pamberi paMwari nokuda kwedu. Can you see? Jesu anakuperera paKalvari, pagorokota paya kuIsraeri. Kwai akaenda munzvimbo tsvene-tsvene. Kwete neropa rebudzi namakondobwe, asi neropa rake amene. Aripo kuti atimiririre. Ndizvo dini? Ari kupi? Ari kutabhenekeri iri chaiyo. Iri kunzi pano pa chapter 10 now. Ngatiswederei nemwoyo wazvokwadi, tine kutenda kwakasimba mumwoyo medu. Tine kutenda kwakasimba, takasaswa pamwoyo yedu kubva pahana yakaipa, uye takashambidzwa miviri yedu nemvura yakachena. Tiri kuenda kupi? Tiri kupinda munzvimbo tsvene-tsvene, makapinda Kristu. Saka kunamata kwedu hakuna kukwana kudakara mumweya medu. Taswededzwa, tapinzwa, taenda kundonamata, tiri munzvimbo tsvene-tsvene iyoyo. Takurevererwa naMwari, takurevererwa naKristu. Kristu haarevereri vasati vari paari, unoreverera vapinzwa munzvimbo iyoyo. Ndo yatinosvivira kuti namate tiri, ndo yatinosvivira kuti mweya yedu isvike, ndo yatinoridzira midimbwa kuti hama tisvike muchimiro ichocho pakuridza kwedu.
pakuparidza kwedu, pakunamata kwedu, pakufamba kwedu. Ishe vatibatsire. Tasiya zvese zvinongova ukwizvo. Amen. Kana takuzoita zvakanaka, zvangova hwema, zvangova ukatungidza moto, unozoona utsi uchienda. Utsi hausiriwo moto, pane moto. Saka mabasa akanaka, kuzogara zvakanaka mudzimba dzenyu, kuzoitawo zvakarurama, kusavigirana mari, kusanyeperana, kusaitirana masmall house, izvi zvinozongova hwema hunobva pane chiri upenyu chamuri kuraramira panapa. Can you see? Zvino kana kunamata kwenyu kuchikontrolewa neizvozvo, ndo zvamunonamatira, ndo zvamunoputikira musoro kuti mungova neizvozvo izvi. Zvitsvakei muchazviwana. Patani izvozvo takadanirwa izvozvo. Hatina kudanirwa nyaya yekudzi tisiye kachasu, tisiye izvo, tisiye zvemanga izvo. Kana tava ipapo, zvemanga hazvisipo. Zvakaipa hapasina. Ndochikonza tichishuvira zuva rimwe nerimwe toda kundova ipapo panotaurwa nezvakwandiri kuenda, panotaurwa nyaya yekutenda kwedu. Can you see? There's something chatakaona. Sure tibatsire. Amen. Takaendeswa kunzvimbo tsvene. Okay, chapter 10. Ngatipedze chapter 10 in closing. Tasvika pavhesi ani? Let us draw near. Go to 23. Verse 23. Ngatichengete kwazvo kupupura kwetariro yedu kuti irege kuzununguka, nokuti iye wakapikira wakatendeka. Ngatirangarirane, timutsane mwoyo kuti tive nerudo namabasa akanaka, tisarega kuungana kwedu sezvinoita vamwe, asi tirayirane, zvikuru zvamunoona kuti zuva roswedera. Amen. Now, pane chinoita kuti tiuye pano tirayirane, tibatsirane, tiparidzirane. Kwai chiripo. Hatisi kuuya pano kuti titaurirane nyaya dzekuti vanhu vave vanhu vakanaka kudzimba dzavo. Hatisi kuva pano kuti tingotaurana nyaya kuti vakomana vaitawo kufamba zvakanaka. Tiri pano nokuda kwokuti zuva riri kuswedera. Can you see? Main cause, chikonzero chekuda kuva kwedu pano ndechekuti Ishe unouya. Can you see? Handisi kunamatira kuti ndzime yekusha kwedu isandinetsei. Handisi kunamatira zvokuti mabhururu angu akagara dare akatida kuti ndiandite zvakadai. I don't care kana variko vanoenda kunopira kana vanotaura chii. Izvozvo ndozvo zvakabuda musoro mangu kare. I don't care about that. Handisi pano nokuti ndinotya ngozi dzekumusha kwedu. Handisi pano ndinotya zvakaparwa namaseteguru angu. Handisi pano ndinotya zvingangodiwira, hosha dziriko kana dambudziko ririko. Ndiri pano nekuti Ishe unouya. That's the focus. Ishe vatibatsire. Amen. Ndaikwanisa kuita chitsotsi chacho, ndaikwanisa kuita kushereketa kwacho, ndaikwanisa kuita izvi ndikaita izvi ndikatotamba dzangu singazikamwe maruramirei wayo aripo. Asi pane chandakatarisira, kuuya kwaShe. Ndizvoni. That's what controls me. Ishe vatibatsire. Ndo zvinoita kuti zvimwe zvezvinhu ndingoisa padivi, ndingosiya, ndirege kuzviita. Ndikuti ndikutarisira kuuya kwaShe. Kunamata kwedu hama ngakurege kuperera kuimba iyi, ngakuperere munzvimbo tsvene.
Amen. That's where we are perfected. Amen. Nokuti pane dambudziko amada kukudza zvina basa wakachenjera kana wakaita sei kana unofunga kuti unoziva sei ukarega kupfuurira mberi. Just talking about Veremu achiti kusangopfuurira mberi kunouraya zvinhu. Lot akaudzwa buda muguta muno uende kumakomo. Jovata saka uku kureka kozvadi kuti ndikuenda pazuva kana zuva rofutika zvikanzi okay handichaparadza zuva iri nemoto nokuti ndokoroda kuti uende. Asi kuda kwaMwari kwausvikwa kuti Lot aende kuzuva aifanira kuti apfuurire mberi. Patakaonefaka zvinorema kuenda mberi peta ndigare muzuva. Mwari akati okay handichapisa zuva. Sodhomu rakatsva, Gomora raiva padhuze rikatsva, netumwe tumaguta tuye takapoteredza twese twakatsva. But zuva Mwari akarisiya. But hazvinoti zuva ranga rakanaka. Nokuti aenda kuzuva iko ndokwaakazonodhakiswa navana vake. Pakaberekwa rudzi rwaMoabhi vaitambudza Israeri nguva yeshukurarama kwavo. Can you see that? Nokuti haana kuda kuenda nzira yese. Kubhabhatidzwa kwakakwana kwakanaka. But ukagara ipapo poga po tinoda kabhabhatidzwa. Haupiwe mhaka asi hazvino kuti iwo wakadanirwa kubhabhatidzwa. Kubhabhatidzwa inzira inokuendesa pane chimwe chinhu handiti. Tendeukai mubhabhatidzwe mupiwe mweya mutsvene. Saka chinhano chinofanira kuendesa somewhere else. Go all the way. Dakara unopinda munzvimbo tsvene. Then will not care. Pane zvinhu zvinongova panyika. Zvinouya zvienda. Asi takadanirwa kune chinogara. Ishe vatibatsire. Amen. Tingasimuka here.